Chimalo post yako rakafurwa power Firefox but pane nyaya simnanso music online mazori tanga power mazori fura but vanhu vanga vane nguva vasati vahura bia ne pressure zvinoda pane nyama lockdown yese yakapera takadzikama maure dzikisai mutengo vanhu vanga vanzwa vanga vasuwa gango patora 50 kuno kuchoni takajaira 50 of course nyama inodhura due to quality but imwe price yenyama izoita bhawa rinakidze kana pasina nyama kana bhiya rinotoda nenyama but imwe price yamunozoita nyama inoti ndizoti nemaoko tine ukama maure dzikisai mutengo vanhu vanga vanzwa vanga vasuwa gango samaraisipo kunyepa here ndidairei bro maure munozozvipisa but pakutora mari munonzwisisa maure munoita maure dzikisai mutengo vanhu vanga vanzwa vanga vasuwa gango maure dzikisai mutengo vanhu vanga vanzwa vanga vasuwa gango mazori tanga bhawa mazori vhura but vanhu vanga vane nguva vasati vahura bhiya nepressure zvinoda pane nyama lockdown yese yakapera takadzikama chimbodzikisa volume imbozvininipisa ndipei nguva ndiri zine nemafire sister kwava kure ingawanikwa tabva kondeipwo yamakuite kungwa maure dzikisai mutengo vanhu vanga vanzwa vanga vasuwa gango maure dzikisai mutengo vanhu vanga vanzwa vanga vasuwa gango dzokerai papondo kana padhora 50 kuno kuchoni takajaira 50 of course nyama inodhura due to quality but imwe price yenyama izoita bhawa rinakidze kana pasina nyama kana bhiya rinotoda nenyama but imwe price yamunozoita nyama inoti ndizoti nemaoko tine ukama maure dzikisai mutengo vanhu vanga vanzwa vanga vasuwa gango Taiwa, Nation.